vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomanashi yangu handizivi kuti mungati iconfession here kana kuti, but ndingangoti yangu nyaya yakasangana neyambiro mukati kuti munhu kana uri pabasa sometimes unokwanisa kuona sekunge umbavha, unokwanisa kuzoita kuti unge uchibudirira, but most of the times unoti unge uchizotonyura chete. Se zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekuti ndakati ndava kushanda pane rimwe paprazi apa painge pachiita zvekuchengetwa mombe, zvekare painge paine buchari, but ndichinopinda pabasa apa mukoma, inini nemurungu takatongotaurirana zvedu ndokubva ndatestewa. Iye ainge anditi iye ainge ava nenguva yakati rebei achikotsvaka munhu aikwanisa kudhraivha rori rake ende ainge achimushaya, ende ndakabva ndangotora chikondo chiya ndokubva ndazotanga kuchishandisa. Saka vamwe varume avo vainge vachingoshandisa zvimwe zvima-equipment zvepapurazi ipapo zvakafanana matractor nezvima-TLB, ivo vainge vachitarisira kuti vachibuda muzvimatractor muya vachinopinda murori. So vakabva vazoita ruvengo, vakabva vazogadzira ruvengo kwandiri mushure mekunge vaona kuti inini ndainge ndatongohaiwa ende ndatestewa murungu akaona kuti ndainge ndiri very smooth. Ndakabva ndatanga kugara papurazi apa mukomanashi ndichiti hangu basa rangu nemazvo. Saka zvandaiita mukomanashi ndezvekuti inini ndaipota ndichitumwa nemurungu ndichienda kunosenga zvimwe zvimhuru kune mamwe mapurazi akasiyana-siyana. Ndaibva ndati kana ndasenga zvimhuru zviya, iye murungu ndiye anenge achingondipa madirections ekuti zvimhuru izvozvo it's either uri kuuya nazvo kupurazi kuno kana kuti unoenda kunozvidropa somewhere else, sezvo ainge ari munhu ainge aine mapurazi akasiyana-siyana, most of them ainge angori mapadok chete. Zvadaro mukomanashi zvakazoitika ndezvekuti ndakabva ndazotanga kunyengererwa nevamwe varume avo vandainge ndichishanda navo. So varume ava vakabva vazonditi ivo basa ravainge vachiwanzokuita like chimbavha chavainge vachiita ndechekuti vaigara vatotaurirana nevamwe varungu vainge vaine mapurazi avo mumaareas imomo, but varungu vaya vanenge vasina mapurazi mahombe, vaya vanenge vangori nezvimaplot nevamwe vanhu vatema. Saka hanzi vanhu ava vaipota vachitenga mombe kubva kwavari, zvekuti waiti kana wanzi endesa mombe kwakati, saka mombe dziya maisiro atinenge takadziisa murori imomo, it was possible kuti along the way unogara watongoisa one chimhuru chaunenge uchiziva kuti uchachiburutsa pakati, then ngobva watochiburutsa zvako. Saka vakati vandidzidzisa metsi rose iroro, vakabva vati zvino muchinda uyo ainge achimboshandisa rori iyi yawava kushandisa ndiye wataiwanzokuita madhiri naye. Saka kubva zvaakazongosiyawo basa, then takabva tatopinda munzara. Mari dzainge dzichitaurwa nevarume ava dzainge dziri mari mukoma, dzainge dziine musoro. Ndakabva ndakaukuleta kuti kana pamwedzi kana kuri kunzi tikakwanisa kuba kana zvimhuru zvinenge zvichikwana kuita 5 or 6 tinenge tichirova mari, zvekuti within a couple of months ndainge ndava kutozviona mukoma ndatotenga motikari yangu, because ndainge ndichida kuti ndinge ndichizoitawo kana zvehumalaicha kana kungotsvakawo chimwe chibusiness chigrocery shop kumusha. Ndakabva ndataura namadam, ende vanhukadzi vanoita sekunge ivo vane brain yechinumber 6, because mukadzi akati ndamuudza nyaya iyoyo akabva ati izvi zvamuri kuita kumagumo kwazvo ndaona mazokanzeleswa permit yenyu iyi, dai mangoshingirira. And at that time koma izvi zvekunzi mawork permit zvaita sekunge zvinhu zvainge zvisina basa. Saka papurazi apa waingoti kana ukangopinda basa then murungu aibva atomeka sure kuti permit yako waiwana, zvekuti nanhasi mukoma zvinhu zvangu zvingadai zviripo, ndingadai ndisitomborina kana problem at all, asi ndakabva ndazopfuririka. Vanhu ava vachizonosvika pakundipfurira mukoma, hakusi kuti vainge vachida kuti ndinge ndichiita madhiri navo, asi vainge vatoriwo vanhu vainge vari pamisheni, vainge vachitoda kutondidonhedza. Vaitoziva kutoti muchinda uyu kana akagara tangomudzidzisa zvekuti iye anoita zvokuba, it will be far much easier for them kuti vange vachizondidzingisira
kutoshandisa basa already. Muchinda umwe uyo ainge akamboshandisa rori randainge ndava kushandisa at that time. Iye ainge akatodzingwawo basa nenhau dzekuti ainge akatengeswa nevamwe vaainge achiita zvekuba navo mombe ndokubva vamutengesa kumurungu, because murungu uyo, what I didn't know is that iye ainge aine mari yake yaaikupa 600 kana ukauya kwaari wobva wazomuudza kuti ningi ari kuba chakati, obva atokupa keshi yako, then iye obva azosotana nemunhu uyo waunenge watengesa uchiti ari kuba chakati. So mukoma, inini already ndainge ndakatoplanirwa out. Varume ava vainge vakatotaura nemurungu kudhara kuti inini ndava kutopindawo musyndicate rekuba mombe, yeti vainge vari ivo varume ava vainge vakatondirongera dhende iroro. So ndakabva ndazonzi nemachinda awa, pane umwe mudhara achakufonera. This was when apo pandainge ndaenda kunotakura chikafu chemombe chandaifanira kuti ndinge ndichizodzoka nacho kuprize. Saka ndakabva ndanzi ndichazofonerwa neumwe mudhara uyu kana andifonera iye achazondiratidza pekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizopaka papi rori rangu kana musi wekuti ndinenge ndatakura zvimhuru. Zveshuwa mukoma, mudhara uya akabva azondifonera. Mudhara uya nayewo iye ainge aine prize rake but ari munhu mutema. Then ndakazoti ndava kudarika nepaplot pake, akabva andiratidza chimwe chinzvimbo chekutoti ndaitokwanisa kutomboita off route but not too much off route, zvekuti trailer rangu ndainyatsokuririvhesa zvakanaka, zvekuti pakungonovhura aya mazigedhi aya, chimhuru chiya chatinenge takaisa mucompartment yekuti chinenge chiri choga, pachinongonopoya kudai chinobva chatongopoya chichinopinda muplot make imomo. So this was fine. Ndikabva ndaona kuti space chaiyo yainge yakakurisisa zvekutoti taitokwanisa kutorova hit and run, tobva tatorova mari yedu. Mukoma, kekutanga takarova mari ende ndikabva ndatoya nemari iya, tikabva tatogoverana mari iya ivo zvavainge vachiita. Chinhu chinonzi muzimbabweni ndakachikoniwa mukoma Nashi. Vaiti mari iya iyo yatinenge tagoverana vaibva vaenda nayo mari iyoyo vobva vanoisubmita kumurungu kudzamara ndichizobatwa red handed. Mukoma, ndakangosiya rori riri parainge riri. Iye murungu mistake yaakaita ndeyekuti akatanga andifonera achipopota, ende mukunopopota kwaakaita mukoma ndega ndakabva ndarizina kuti apa murungu apa atobata gemu rose kuti ndiri kuita zvekuba. Then ndakabva ndatongopaka rori rake. Madam ndikabva ndavaudza, it was such a painful time because madam ndakatongovaudza kuti inini zvatova panapa ndava kutotiza, then imimi murungu muchatozongosara muchidhila naye. Ndakabva ndatiza mukoma, mudzimai wangu ndokubva asara, iye ainge asingashandi zvake. Murungu ndokubva atoudza mudzimai wangu kuti pano pakomboni pangu ndikuda kuti unge uchibva pano as soon as possible. Mudzimai wangu ndokubva achema sezvo inini ndainge ndiri mubishi rekuti ndinge ndichimutsvakira pekuti tinge tichizogara. Saka kulocation ndainge ndine umwe muchinda wangu wandainge ndichiwirirana naye. Ndokubva ndataura nemuchinda wangu the first night ndakatorara kumba kwake, then the following morning ndobva tamukira zvedu tichitsvaka pekuti ndinge ndichizogara navadzimai. But vadzimai ndakazoti ndichinosangana navo mutown, I could tell kuti mukadzi wangu ainge arwadziwa. Ndainge ndamurwadzisa kusvika pekupedzisira zvekuti ange achindiita zvapo painge pasitomborina. But mudzimai wangu akambobatwa neimwe stress because all of a sudden life yedu yainge yatochinja zvezva zvekutoti tainge tava kutongorarama upenyu hwako mukwako zvekusatomboziva kuti mune ramangwana tichadyei. Mukoma, takasvika pakuseva sadza nemunyu muno mujoni kuti basa rainge risingabatiki zvachose. Mukoma, at the end of the day ndakabva ndazosvika pakuona kuti chinhu chinonzi munhukadzi iye anenge atori nebrain imwe yechinumber 6. Zvadaro mukoma Nashi ndakazongowana basa, ndakawana basa via permit iyo yandainge ndiinayo. Ainge angori mapermits aya anopiwa vanhu mumaprize egore. Then zvakazoitika ndezvekuti ndakashanda mukoma gore rose, ndainge ndava kushanda pane imwe bakery. So ndakazoti ndaenda kumusha, pakunodzoka fortunate enough mukoma passport yangu ingadai yakatoiswa ban. Saka takati tichiri kuzim site pakabva patotaurwa nyaya idzodzo dzekuti uko kwatiri kuenda uko
painge pachidiwa madhiri kuti tikasike kucrossa. Ndo lucky randakaita. Ndakatombozvisimbisa ndikati inini ndine permit. What is the reason yekuti ndinge ndichibhadhara driver webhazi naWindi kungodyirwa mari mahara? But mukoma pane kamwe kasense kakangonditi chingobhadhara mari uzvibve mungodhindirwa mapassport very fast. Vamwewo ndivo vakabva varamba vakabva vati ivo vachaenda pazvikebhini vachanozvionera vega vozvitaurira vega. Asi mukoma zvinhu hazvina kuzofamba seizvozvo zvandainge asi mukoma zvinhu zvakazofamba nepamwe nekuti takati tichinosvika uko mukoma nashi ndega ndakaona kuti panapa dai ndanga ndakazama kuzviidza ndini maningi ndava ndingadai ndakatobhanirwa passport yangu because edu mapassport akangoenda ari muline. Saka uya aidhinda ainge atori nelist remazita zvekuti aingodai obva atodhinda otodai obva atodhinda. Saka akati achingonodhinda yangu passport then ndikabva ndatoudzwa kuti yako passport iyi next time usaishandisa nekuti haichatoshandi, unobhanirwa passport yako ibvise. Mukoma nashi ndakazotoona kutoti panapa zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka, but anyway ndakazokwatanura permit iya but I want to thank God kuti handina kuzorohwa zibhani zvokuti dai ndakarohwa zibhani nanhasi uno passport yangu kushanda kwayo kungadai kuchitonetsa. But what I want to tell other guys out there ndezvekuti kana mudzimai wako ukaona mudzimai wako kana wava nerimwe dhiri raunenge wava kuda kunoita, kana mudzimai wako akangoita sekunge anongodhauta, so mudzimai wako kana akangonyumwa you have to think twice. Wangu mudzimai akanyumwa but inini ndakabva ndazongopindwa neundyire hwekuti kana tikangoshanda takadai so for 2 months zvinhu zvedu zvinenge zvatoita, upenyu hwedu hunenge hwatochinja. But mukoma ndainge ndakatoiswa patrep zvangu ndokubva ndatotrepewa nevamwe vana vekumusha ende zvavakandiita mukoma izvi nanhasi uno varume ivavo ndine godo navo, ndine grudge navo, and I wish kuti madzingisiro avakandiitawo basa ndiwo madzingirwowo avachazoitwa basa, because ndinozviziva kuti murungu as long as uri munhu mutema murungu haambofi akazoita hama yako. Zvakangooma hazvo vedu we asi ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Wakamboshandawo here panzvimbo yekuti maingoshanda makazara vanhu vekumusha kana kuri kunzi wakamboshandawo paenvironment iyoyo, you can come to my inbox and tell me your own experience kuti pabasa ipapo zvii zvainge zvichiitika, maiitirana utsinye here kana kuti maingoratidzana rudo pabasa ipapo, mostly kune avo vari kurarama vari kunyika dzevatorwa. What has been your experience uchishanda neyo fellow Zimbabweans? You can come and share your story with me, then I will post here on our platform. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma nashi, ndinokumbira kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 35 ekuberekwa. Zvangu zvekuti ndichazoroorwa inini zvazotosvika pakuramba. Amai vangu pavainge vachiri vapenyu vakambozama neposewo pavainge vachigona napo, and I do not blame her at all. My mom, she tried and she was a fighter. She had to go through a lot kubva zvavakapfimbwa nababa vangu kuzosvika baba vangu vachizoshaika. My mom, she had to go through hell because of the men that she was married to. Saka amai vangu, she was amongst many of the many women that my father was married to. Baba vangu vainge vaine mabhazi avo ndisingadi zvangu kutaura nemazita. Mabhazi ababa vangu awa ainge achitravela between Harare and Bulawayo, and akatombo operator for a very long time. Asi zvinhu zvakabva zvazotanga kubroka mushure mekunge baba vangu vazoshaika, because baba pavakashaika pakabva pazoshaya munhu aikwanisa kutevedzera miko dzavo idzo dzavainge vachiita pazvikwambo zvavo izvo zvavainge vachishandisa. Baba vangu vainge vaine chimwe chikwambo chavo icho chainge chichigara mubhuti, ende nguva iyoyo mukoma nashi vaiva zvekare nechimwe chikwambo chainge chichigara pakeriya rebhazi. Munoona mabhazi aya ekudhara ainge aine makeriya, saka chikwambo ichi ndipo pachaigara ipapo. Chaiti zviya kana bhazi riri murengi, icho ndicho chainge chichishanda basa rekuti ringe chichikwezva vanhu zvekare nekuti bhazi rikasike kuzara. Mabhazi ababa mukoma nawo
akauraya vanhu vakati ende vanhu vainge vachiurawa inhau yekuti zvikwambo izvi zvinenge zvava kunzwa nyota. Inini zvandakaudzwa naamai vangu hanzi chikwambo icho chimwe chacho chaifamba chiri mubhutu rebhazi paya pakapinda mabhazi mamwe ainge achinzi vana Makopolo. Hanzi chainge chichikomplaina chichiti chinonzwa kutsva, saka pano nepapo chaizopota chichidhimanda ropa, chichida ropa. Hanzi chikwambo ichi chaiti kana paitika accident, hanzi mutabhu mumain house hanzi chikwambo ichi zvachaiitwa ndezvekuti hanzi kana kuri kunzi pakafiwa pakaitika accident yekuti panenge pafiwa zvekurevesa, hanzi chikwambo ichi chaibva chazozadzirwa tabhu rinenge rakazara neropa. Hanzi chobva chamboita mazuva chakavatamo muropa imomo chichinwa ropa chichiti icho chiri kumbotonhorerwa. Chaizoti zvino kana chapedza kunwa ropa rose riya rinenge riri mutabhu ndipo pachaibva chazombodzokera zvekare pabasa, chobva chatangidza zvekare kushanda zvekare nechimwe chiya icho chaigara pakeriya perimwe bhazi ravo iro rekutanga nacho chaigara chichingokomplaina. Hanzi icho chaigara chichingokomplaina chichiti icho chinogara chichingotsva nezuva because chainge chisingaburuki pamusoro pekeriya ipapo, chaingogara chiripo pamusoro pebhazi, kunaye kupise kutonhore, chaingogara chiripo pamusoro pebhazi. Ivo baba vangu vachizosvika mukufa vainge vasina kudzidzisa vana vavo vakomana, vana vaamai guru, the first wife, avo vakazosara vari in control of all the buses. Mukomanashe vanhu vazhinji vanozongoona mabhazi achiparara vanofungidzira kuti mismanagement, but apatomborina mismanagement inenge itomboripo. Like one of our eldest sister, mwana waamai guru, who is a daughter to our father's first wife, iye akatoenda akatonodzidza kuuniversity kuamerica. Mukoma, she came and she tried to manage those buses, but pasina kutevedzera mukoma zvinhu izvozvo zvakaramba kushanda. All the buses, they were always being stuck by the side of the road. Mabhazi aingogara achingofa, and it was too expensive to manage these buses because painge pava kushaya munhu aikwanisa kuramba achingoteverera miko yacho iyo yaipota ichitevererwa nababa vangu. Well, the way that my mother met up with my father, amai vangu ivo vakangosanganawo nababa vangu when she was still a young girl. Baba vangu vainge vatongoriwo sugar daddy kuna amai vangu. Zvadaro amai vakabva vazongobatira pamuviri pemwana wavo wekutanga, then mwana uya ndokubva azobuda akafa. Zvinhu izvi it kept on happening over and over again. Apa vainge vava kutolojerwa somewhere else, but amai vangu ivo vachitaura vainge vachingogara vachinditi dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kusangana neurwere hwekuti ndinongozvara vana vakafa. Amai vainge vachiti kunyange vana 7 or 8 ndingadai ndakakwanisa kuita vana vakawanda, but amai vaingoramba vachingoheva still born babies kuzoti inini ndinge ndichizosvika pakuzvarwa mukoma. Amai vangu vakazotoita zvekuzotombodzokera kuhama dzavo pavainge vaona kuti vainge vabatira pamuviri. Hanzi she never told my father kuti vainge vabatira pamuviri, ndokubva vangosimuka vakabva vaenda kumusha, vakazotodzoka mushure mekunge vabatsirwa mwana inini. Then baba vangu hanzi he was shocked, but hanzi he never complained. Zvadaro ndichikura mukoma, I used to see my father here and there, but amai vangu vainge vasingadi kuti ndinyanye kuspenda nguva yakareba ndiri ndoga nababa, and she knew why she didn't want me to spend a lot of time with my father, because chikwambo chavo chiya icho chaigara pamusoro pekeriya icho chainge chiri chikono, ende chiri chikono kudaro chainge chichidisisa vanhukadzi. So by the time miko dzacho padzakazokanganisika, chikwambo ichi mukoma, chikono chacho ndicho chiri very notorious in our family. It is so notorious zvekuti vana vaya vaamai guru vose they are all staying in America. Even if they hear this confession mukoma, they will immediately know kuti I am one of them who is discussing this issue that is happening in our family. Chikwambo icho chikono chacho it is very notorious. Pane vaya vanotaura vachiti vanoita zvekurota
kwedu mukoma unotongobatwa nehope. So especially like masikati ukangoti let me relax over wangobatwa nehope, unotochiona chikwambo ichi chichiuya, then kana chatouya unotomuka mukoma. Everything that will be happening physically unotonzwa kutoti panapa ndiri kurara nacho chikwambo ichi. Zvachakaita mukoma chakangoita chimwana chidiki diki chine about 2 years, chimwana chekuti chinenge chichiri kudzidzira kufamba, like ndo zvachinoita chikwambo ichi. Mafambiro acho chinofamba chichita zvezvo zvekuti day nana chichiuya zvacho kwauri chichinyemwerera. Apa icho chine imwe nhengo yakakurisisa zvekuti nhengo iyi mukoma chichifamba kudaro chinenge chakaita yekusimudzira mudenga kuitira kuti isanzvenzvera pasi. Chikafamba chisina kusimudzira mudenga, sikarudzi yacho inotofamba ichinzvenzvera pasi. Ichi chidhoma icho chichi chakasiwa nababa ndo chiri kutadzisa kuti tinge tichizoroorwa. Vana vemudzinza mukoma, they end up acting as if vana vangori wild, and it is not about them being wild, but it is because zvinhu zvacho zvatinosangana nazvo, the challenges are just too much. Hama dzaamai vangu dzakambozama kumira nene mukoma, asi vega vakaona kuti zvakaitwa patiri zvikukutu mukoma. So sezvo baba vangu ivo he had children with several women, and most of these women vaingovawo vanhu vekungomitiswa. Umwe neumwe akangoti achingomitiswawo achingozvitorera mwana wake. Then most of my cousins hatina kana that relationship nekuti takarerwa kunzvimbo dzakasiyana siyana. Inini I have a relationship with my own mother's relatives and my cousins as well. Ivo vakangorerekerawo kusaidi rekwana amai, because ivo baba vangu vainge vasina that strong bond nehama dzavo. Saka all of his kids vakazongonorerekera kuhama dzana amai. Kutotaudzana chaiko mukoma hatitombotaudzane, we just share the same surname, that is all. And baba vakameka sure kuti wose anonzi mwana wavo anodanwa nemutupo wavo. We just share that, and that is all. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu hanzi I can't get married nekuti kune kamwe kachidhoma aka kakaenzana hanzi nemwana ane about 2 years. Kachidhoma aka ndinotokaona kachitoya kwandiri, hanzi kanotoya kachitoti day nana hanzi apa kani kakabata sikarudzi yako mumaoko, kana kakasabata sikarudzi yako mumaoko hanzi inotofamba ichinzvenzvera pasi. Hey, you can imagine. Hey, I hope kuti some of your siblings who are listening, if they are in America, if they come from your family, they will come to my inbox so that they can share more details to this story. Hanzi vanotozviziva because kachidhoma aka hanzi kari very notorious, kuita notorious kachidhoma mu family. Yei ko chimwe chacho icho chikwambo chamanga muchiti icho chaigara mubhuti rebhazi, hanzi bhazi racho Makopolo. Pavakaritenga vakabva vazoisa chikwambo mubhuti, saka kaigara kachikomplena kachikwambo ikako kuti ndinonzwa kutsva, saka ndinoda ropa. Hanzi ropa racho raizozadzwa tabhu, kumbogara mutabhu imomo kachiti ndiri kumbotonhorerwa neropa revanhu vanenge vafira muma accidents. Hey, zvakangoma azvo vedu we.